Taswira mwaswira sei? Taswira tanzoti pane vanhu vanamirana zvafamba sei? Wai ini ndozi gondai mahlupeko. Saka zvaitika ngezvekuti vanhu vanamirana munomwa mutare. Mai amweni ane 43 years nechimwana chimukomana chine 15 years. Ndo vatonamirana saka izvozvi vatodini vatobuda vakadai mapurisa azotouya ndobva atoenda. Vanhu vacho vanamirana matovaona here? Ndatovaona vanamirana, ndatonamirana. Hapana kana 30 minutes zvaitika. Saka vaita zvekuiswa mumota here? Vatoenda vachihamba ngetsoka ngekuti chaitika ngechekuti hai mai ava manje vanga vachidini pane dhona rauya panapa rikati kwazi vanhu vaungane paseri apo andokupuwe chini andopuwe zvekurya. Saka pane magaba anga ane glue ndo anga ichizikazi bvisai glue iro tione kudini tione kuchingira masaka acho kuti aone pekugara. Saka zvadaro manje uya paabvise glue rake riri mumaoko chimufana chinechi mai anaa manje anga ane chini azoende komharwa ngenyuchi apa amarwa ngenyuchi kwazi chaya nyuchi iyo ndo zvazoitika manje ndo pachaya kudai nyuchi wachaya panapa mai anaa ane kuma 49 years yona pachaya pana ndobva atonamira kudaiwo maoko atonamira ngeglue raanga anaro saka vatozobuda vakatoendewo katozvikwai mira saka vanhu uri vanamirana neglue iglue ranga ritori mumaoko ndobva atoti pachaya nyuchi neglue ndokwawatidedzera ndo zvaitika mapurisa anga ari apa mapurisa ekanzuru